Msakativu ndirisiswe mwana akashayika. Ndakabuda nchendo nogeza ndikavasiya vari 2 mkicheni, mumwe wacho ndakamutubure poto. Saka uyu ari kuti paakabura poto mumwe akabuda panze ndokutomushayiwa. Asi mapedzisa kuonana nguva yakareba sei? Ndakapedzisira kumuona ndofunga 1:15 ndichendo nogeza. Uchizopedza kugeza muna uchamuona? Ari pamba? Akashayikira pamba. Makadiwa bereki tiripo edu ini ndinoitwawo gift mudzambi tinogarawo mudunhu rino rakashayikwa mwana. Zvinhu zviri kutirwadza sevagari wenzvimbo ino. Chiitiko ichi hachizi chekutanga kuitika, ndofunga chachiitiko chechipiri chichiitika chekutsakatika kwevana. Saka isu vagari wenzvimbo ino tiri kushungurudzikana zvakanyanyisa kuti pachiitiko chekutanga chakaitika ndofunga takafambisa nyaya iyi ikaenda kumapurisa ikabatwa hatina anza yatakabuda nayo. Mwana akasvika pakutsvagwa, mwana akazoonekwawo akadhambiwawo kwanga akaiswa. But maonero atakamuita isusuwo zvairatidza kuti munhu anga achangobva mukunopondwa kana kuti mukudzipwa. Akangoonekwawo achibhiridha ropa ani mukati merwizi, but paanga akaiswawo yanga ingori nzvimbo yanga ine mvura shoma achingobudawo mumhuno muropa. Saka zvadaro chiitiko ichocho chakaramba chichifambwa nacho hapana mapatsa akanga akabiwa? Pasina, hatina chatakaona chachakashota. Saka zvadaro takaendesa nyaya kumapurisa. Mapurisa vakatora mwana vakati toda kuita postmortem. Vadaro vakatora mwana vakaenda naye vakanogarawo naye. Hatiziva kuti vakaita mazuva mangani naye ari kumochari, ndobva vachizoenda naye zvichireva kuti panguva yachinawo magetsi ainetsa. Pakazoendwawo naye mwana anga ashata. Saka hatina fungidzire kuti postmortem yakanoitwa here zvikapasa. Ende vakangototi tichauya nemaresults akauya hatina kugutsikana nazvo nekuti mwana anga atoshata. Pavakazouyawo naye mwana tichimuradza zvakangovharanawo zvakadaro. Hatinawo kana utungamiri kana kumapurisa vakazouyawo munzvimbo uchimboverifyawo nekuferefeta nauye mafambiro yanga aita. Zvangofurawo zvakadaro. Tobva tauya pachiitiko chakati mwana musikana mukomana wacho iye anga ari mwana mukomana. Tikangoti anotarisirwa kuita zvemakore anokwanisa kuita 2 kana kuti 3 years. 4 years. Pa 4 years. Saka zvadaro futi zvaitika pachiitiko chechipiri. Tatsvaga nofunga mwana uyu nhasi zviri kutaurwa radate 12 hatisati tamuwana. Tambozamawo kutsvaga vabatsira vanotibatsira nevaprofita wangu vachimboyawo vachibata, but point chaiyo hatati tawana kana kuti solution hatati tawana kuti tiri kufamba sei takadai hatisati taanayo. Tafamba nofunga mumakomo ese emunharaunda munomu, nzvimbo dzese tasvika. Matati tiri kufungidzira mese nemamuri kutaurwawo nevaprofita hatina chatati tawana. Saka shuviro yedu sevagari vemukati menzvimbo ino tatiri kukumbirawo kuti dai takwanisawo kuwanawo vangakwanisa kutibatsirawo pachiitiko chakadai, nekuti taakutosyawo kuti vana vedu vauye kuchikoro. Chikoro chavanoya ndekusaidi kunoku. Tikatarisa nekunobvawo vamwe vana kurefu kune masango. Saka zvakutipawo kuti tishungurudzikane kuti vana vachauya kuchikoro wega here wasina mubereki, nekuti vana vari kungotsakatika. Vakatsakatika vana hatina kuona chatiri kufambisirwawo kana tikapawo mariposi kumapurisa hakuna basa ravari kuuya vachinoitawo mukati menzvimbo kuti tikwanisewo kubatawo mhondi idzi. Saka zvamauya kudai so takuchitokumbirisawo kuti dai zvaikwanisikawo kuti tingakwanisawo here kubatsirwawo kana kuti sewe Drumas Media kuti mungakwanisawo here kutipawo vabatsira vangakwanisa kutibatsirawo kuti tikwanisewo kubatawo iyo mhondi iri kuita kuti vana vagopera mukati menzvimbo inoyi. Saka kuvhura kuri kuitwa zvikoro izvozvi hatisi kukwanisa kuti isusu panofungidziro yedu sevabereki tatiri kutoti dai kwakurunzi chikoro ichocho chatombovharwa zvacho vana vasauye kuchikoro, nekuti patichavasiya vachiuya tichakwanisa futi kutsakatika. Pachakwanisa futi kana kutorwa vamwe vana.
zoita kuti vana varambe vachingotorwa mukati menzvimbo inei vachingoenda pasina kana kuti sizongosvika pakuvharana tisina chataziva kuti zvinhu izvi zviri kuitwa nani uyezve zviri kubva papi zvichitangira papi. Ndangoti ndiwo mashoko atinawo kuti dai makwanisa kutibatsirawo nevanotibatsirawo vanozvikwanisawo kuti tikwanisewo kubata mbavha kuti zvinhu izvi zvisarambe zvichiitika mudunhu rino. Zveshuwa dunhu rino iri ratosvipa kana tikafamba kwatinofamba kwese kunongonzi ikoko ndozvamajairawo mukati menzvimbo yenyu vanhu vanongotsakatika but zvinongozongovharana zvakadaro. Saka tatichikumbirawo kuti mutibatsirewo kana muine wamunoziva wakakwanisa kupedzawo dambudziko iri mutipewo seDrumas Media. Ndinotenda nemashoko ewayo. Magadi nyavere. Ndini sekuru wemwana akashaika. Ndinotenda hangu nekundibatsira kutsvaga muzukuru wangu kumazuva akawanda. Chituko chakatika ndisipo ndaenda kuchechi. Ndisina adzimai vangu. Ndanga riri last day kuti tinopesa kuchechi koko asi ndo pazvakazozvaitika ndisipo. It means munhu akaona kuti pano apa vana vabereki ndosaka ndikaendera sei ndota zvandinoda. Ndakazofuna kuti kuno kumuzukuru nyakuna sekuru muzukuru hakuna handisi kumuona kuno. Tikazosiya zvechechi kuti tikafamba midnight tichifamba munzira kusvika kumba unoona vanhu vakatoungana kumba vachitaura nenyaya yachona kuti tadiwa hatisi kumuona. Takambozama kutsvaga ndakasvikira vanhu vachitsvaga matochi mungwerewere masango mese vakamushaya ende vakashaya kuti aenda nedirection ipi. Tazomuka mangwana makuseni tichienda kunodza sabhuku ndo nyaya iripo. Sabhuku vanga vasipo ndakabva vanodza second sanambo sabhuku ndo nyaya iripo ndobva vandibatsira kuti kutsvaga vanhu mhuri yese mabhuku ese takatenderera kutsvaga vachitibatsira but takashaya kuti mwana akaenda nokuyo. Saka ndinotenda vabereki nekundibatsira kwamuita kutsvaga mwana asati amuona kuti tichafamba sei kuti timonde pane mwana asi shure yandiri kuita ndekuti dai taona mwana akatibatsira. Oh,